Saka ndangopfuura nepagarden center panapa. Ndoda kuona kuti ndatenga maonion sets ada kuzodyara. It's easier kuita masets than kudyara from seeds, especially when it comes to onions. Saka ndangouya nepanapa da kuona kuti chicha vainacho in terms of plants avakatodyara nakudhara. It looks like flowers ndo akati one day. Nemiti. I'm not interested in that. Saka I think ndongotora maonion sets iwayo. Kentarise kumberi uko. Compost. Normally nida kuzowedzera compost yekungoisa pamusoro. Otherwise pasi pese tinenge tinayo. Last year iyi ndo yatainyanyotenga iyi, but yanga isingaite 5.99. It's cheaper kutenga dzakawanda 3-4-5 pounds, but iyoyo yaisatoita that amount anyway. Arima 50 liter kudai so. I think it cost about £3.99 go home bargains. But otherwise hapana zvandiri kuda panapa. Rega ndichita make my way ku allotment. Because time iri kutongofamba. Mota yapera kugezwa. Ende yachena because ava vanochenesa. Maziva kai atikatenga 3 paipai. Mamusiri mushop munomu. But vanomawanza because anotengwa still. Then izvi zvekuzospraya zvipuka nechichi. Time ino ndo zvinhu zvinenge zvichifamba manje izvozvo. Because tamuspring officially. Saka muspring ndo munoitwa zvegardening zvakawanda tichinopinda musama. Ndiri kupedza kudya sabu yangu. Tasvika paallotment. Saka patakasiyira nezuro tingata assembler one raised bed. Saka nhasi ndichaassembler imwe yacho first. Then ndodzifila. Kana ndapedza kudzifila ndo rotaveta kuside kwepolytunnel. If I can, because I only have about 3 hours. Ndongoita pandinenge ndakwanisira. Then ndozosimudzira next time. Ende nhasi kwakanyarara. Ishiri dzega dzandiri kungonzwa. Shiri dzega. Rimwe box I think ndakarisa mustore room. Ndapotsa ndaisa code muchiona. Ndo ndaremember kuti kana masupplies akuzo handina kuisa munomu. Okay. Maybe ndakaisiya uko. I think ndakaisa maybe polytunnel ish. Ndabva ndaremember kuti aurakidze people of the internet. Vamwe vanenge vatori maneighbors edu panapa. Kubva watoziya code of what right. Takuwana free inputs. Fertilizer, machichi. Takuzviwana. I think ndine table it will be easier to assemble raised beds per table. But handina saka floor is the best option really. And on site panapa pandichazvishandisira. Alright, icho. Saka ndicho chipack chacho chakafanana neichi chatakaita nezuro. Nematools acho aya. Ndikufanira kutora banga I think. Rekuvhurisa box iro. I'll do that. Katimbo mount up.
but could be very, very peaceful. Could be very peaceful, very peaceful. Very peaceful. Kendotora banga. So I'm go about it less time because I need a bit of experience from yesterday. And akuziya zveku kwalaina kwacho nechichi. Of course, it didn't take a long time to learn, but experience is experience, really. Experience. Hello, yeah. Satapedza kuassembla 2 ma-raised beds edu. Next thing, ndakumafila. I think ndichatanga nenhingi because ndagara ndikufanira kuclear polytunnel umu. Pane muriwo uya wakurisa plus spinach. Ndoisa manyowa ayaya kana achiriko. Spinach ndiye last year. Apa pachatouya umwe muhomba munyowani. I think ndikakwanisa kuvaka maslabs uyu unongotori much better than uripo wemapuranga. Saka uripo chaupwanya. Saka ndakutora spinach then ndoitanga kuifilisa mabeds aya, ma-raised beds aya.
Saka ndo spinach yacho. Saka takutoibvisa tozoisa something new. Hello. How are you? Oh, that's it again. Yeah? Oh, that's it again. Yeah. Always. I'm off today, so lucky me. Good day for it. It's a beautiful day, yeah. Lovely, isn't it? Lovely day. I hope I could do the whole day here, but school run, isn't it? So I've got to put in as much as I can now before, yeah. Are you going to be here long? About half an hour. Okay. I've got to go back to work, so. Okay, so is it like your break? Yeah, because I do a split shift, so. Okay. Hopefully you get as much done as. Well, we'll see. I've got a couple of bits to do, and then I'll go back. Yeah. It all helps. It does, yeah, definitely. It's hot in here. It's very hot. Saka pane muriwo wakanaka. Ndichatanga ndatema rep iyi ndisati ndaibvisa. I think zvine musoro.
Muno muri kupisa. Saka wakati svavei hawo, but enda utema manheru after wadiridzwa. Ungadai uri better state. Saka muri kuona kuti umwe wacho wakatonaka sei. Ndewe last year, but muri kuona mazishizha acho. Uriko here uyu kuchundura? Uriko here kudomboshava uko? Kuinyanga tinawo here uyu? Aiwa kungoseka hangu. Saka mazishizha emahombe, but still muriwo uri kufanira kutobva. Macho akanaka zvokuti unongoti dai wakontinua. Handi muri kuona? Onai simuriwo izvi. Beautiful veg. This is from last year. Wakasurvive chando, but toda kuisa munyowani papa. Saka iwoyu nemazishizha awo akanaka kudai. Wakutobva. Ndogona kumbosiya mbijana kumbopruna uri yellow muzasi. Maybe for a week or two. Chimbodya kana chimbogovera uri pamusoro. But onai. Beautiful. And this is from last year. Sketchy. Then Koval. Itukutoibvisa. Inonaka iri nyowani, but this is way tasty. Uri fresh. Saka uri kutobva uri kutoenda. Saka ndapedza kubvisa kovholo iyaya. Kwasara uyu. Ndichamboupruna kuzasi. Toona kuti unoita sei. But as far as my raised beds are concerned, my greens are kupinda mu1, I think akwana.
ndakuzoisa manyowa pamusoro then ndozoisa compost. Normally that's how zvatinongoita anyway. Saka so far ndo zvandadzura dzura izvi mupolytunnel iyi nemuraised bed yeuko. Saka ndakutanga kufila ichi, then after that ndombonotarisa kuti kuchine manyowa iroko. Kana ariko ndotakura mabhara nchiisa, but otherwise ndipo patiri so far. Tombodyawo apa 1 week. Alright, saka next ndakubvisa uyu uri kunoku ikovholo futi netkurep twiri polytunnel 1 because by next week polytunnel 1 inenge yani zvinhu zvinyowani. Saka kovholo ndiye last year. Yeah, so I've just finished packing up for the school run. I need to go and do the school run, so I'll be back later. It's quite a beautiful day, calm, sunny. Temperatures are probably about 17 Celsius, 16, 17. Beautiful day. You can hear the birds singing. Yeah, what a day. Definitely going to be back here. So we'll see you again soon. Thank you for watching. Bye for now.